Harare City Council fails to account for 105 million US dollar. Zvadhaka vakomana. Takavaona vakomana vana Jacob Mafume ava vachachithreatena vakomana vekozwa. Vakomana vachiti aiwa vakomana vekozwa munouya muchiti ma-allegations ekuti tiri corrupt. Makuda zvokuti tisungisane here. Takuona kuti vakomana ava vakuchingovhura maziso vachingotarisana. Vatadza kuakaunta kuti 105 million yakafamba sei. Sana pena mashoko ari kubuda nyogwa pana murudi wa subscribe or like or turn on the bell kuti pina panapa munoona kubuda nyogwa muchinzi. Harare City Council has reportedly lost track of trade and other payables totaling more than 105 million US dollars. As the ongoing inquiry into the city's operations continues to expose a web of financial mismanagement. Chairperson of Finance and Development Committee, Councillor Costa Mande, admitted before the commission on Tuesday that Harare City Council had no credible finance system. Councillor Mande said that the financial system was in shambles to the extent that they failed to verify trade and other payables amounting to 105,542,000. Yatiri kuona kuti vari kutadza quick account kuti vazive kuti imari yakamboenda nepi kana takaishandisei. Vakomana musatama ne 105 million. Imari yekuti mukatoita tenda munyika yeZimbabwe munogona kana kutoisa rail system kana maspaghetti roads kana zvinhu zvitori massive chaizvo. Zvatiri kuona kuti chinhu chinoshamisa, zvatiri kuona kuti munyika matiri kuona kuti yakarwa neEl Nino, matiri kuona kuti hamuna mabasa, matiri kuona kuti mune currency aiwa yatiri kuona kuti iri kudhakwa zvayo. Pano patiri kuona kuti this Harare City Council yamuziva kuti aiwa ndeye government inotadza kuakaunta for 105 million US dollar dei angaimbori mazigita imboti, but foreign currency yacho iri kunzi isashandisiwa. Yatiri kuona kuti ndo vakomana ivava vanenge vakutenda against mutungamiri wenyika. Kwanza mafunguro enyu muri kudipa pamusoro pechitiko ichi, pinda comment section medu, musana subscribe or like, not on the page.